ini nangu apipa only 7 seconds because ini nangu kunyange dai anga atopipa fona naye nditopwanya ndakagumbuka nezvaari kuita kuna Jatiwero ari kunzi afona but kuna Jati atizoni call yake ndaimisa because ndanga nditombori padhuze right. As we speak ini handisi zvoutaura vamwe vandisiri kuziva but vandiri kunatsoziva pari kuti Jatiwero, Ozemwa, Vovo naNetsai vanhu ivava vari 4 ndo vanatsobuda ivavo zvisiri zvokuti makuhwa kana kuti chii ndo vanyatsobuda vane nyaya yapa kuti zvinhu zvisvike pazviri nhasi. Vatengerwa mota, munhu akatanga kutengerwa mota kutanga ndiNetsai, pakatera Jatiwero, Paida, Bleki, Ozemwa, Dimba ndiye akatanga kupedzisira gore rino. Asi gore rakapera kwakatengwa mota 5, gore rino kwatengwa mota 1. Vasara Naiza, Daf, Vovo na Senzeni. Alright, apa pandisingade zvangu kurova nyoka ndakaviga mpini kana chikonzero chekuti handisi kuvhunduka magaba semhembwe. Zvakare handisi kumbokuvhundutsira inedzidzo zvezizi. Nyaya iri kunyanya kuitika kana kuti nyaya yanyanya kuti tisvike pazuva ranhasi. Vamwe vanhu vari kuti tinenge tiri kunzwa iwa, hamusi munenge muri kunzwa. Chamuri kutonzwa ichokwadi. Ndingangoti inini Jatiwero, Vovo naNetsai tiri 4 tiri takabudisa nyaya iyi. Chakapa kuti tibudise nyaya iyi tashungurudzika, tatambudzika. Nauya nyaya yekutambudza yekutanga inauye salary. Ngoma nanzi Naiza haabhadhari kubva musi wekutanga. Pakutanga aimbobhadhara zvaive fee. Ndofunga rakangove gore kana kuti gore nemamanzi mashoma. Kuzobva ipapo mari yako chinatsobatika. Takazenge takupiwa mari tichange mari iri kupiwa mujombo kana kuti mufudzi wemombe kana kuti housemaid. Kana kuti munhu anotengesa madrugs zvokuti unongomhosva muruoko wototambidzwa mari yako kuti sei. Saka tapiwa mari utange uri kubraiba zvokuti waigona kutotizaka uchirega ndiende kusaidi ndinoti ndine mari. Wosvika kusadhukekika wosvika utonoti autorina kana chinhu wozobvunza mumwe wako motonoti munenge makafanana muri kubraibwa. Asi takanyarara kwenguva yakareba tichingoti kubasa zvinhu zvichagadzirisika. Zvabva ipapo point number 2 Naiza haana respect, haagoni kutaura mukanwa make omo hamubude mashoko akarurama. Naiza dambudziko rake kuti Michael Machona anorwisanisa vashandi. Ndofunga ndakashanda makore akati 1 day inini naJatiwero tiri vaviri takatovengana. Asi akaita takavengana because of Naiza. Because Naiza kana aina Jatiwero anonyaya Ozemwa. Kana aina Ozemwa anonyaya Jatiwero. Kana aina Vovo anonyaya Netsai. Saka anokudivide kuti mese pamuri munenge muri vanhu vanenge vasingaite sei, vasingawirani. Ndabva ipapo tine dzimwe nzvimbo dzatinenge tichishandira. Munoona kuti masvika panguva dzekuti vanhu vada kurara kana kuti vanhu mune zvinhu zvamuda kushandisa. Haakoshese zvinhu zvavanhu venzvimbo yamuri kushandisa. Haakoshese vanhu kuti vada kuzora vanhu vada sei. Anoona kunge kupiwa kwamaita nzvimbo iyoyo iye ndiye ane power over vanhu vapi, vanhu ivavo. Mamwe matambudziko ataisangana nawo. Saka ukaenda kwaari iro radambudziko rechi3 ukaenda kwaari uchiti umuonese iwewe wacho watomuonesa watove mhando yake. Kana kuti tine matambudziko atusangana nawo mubasa akangoona kuti point yawaraiza iwewe, let's say we are on a meeting ukaraiza a point, that point yawaraiza akaona kuti point iyi is a threat to him, autoona kuti iwewe futi you are also a threat as well. Meaning kuti kutobva ipapo ziya kutoti pamashutsi wakuisa marole asande basa rese. Number 2 kana kusvika kwacho kana todedzwa autodedzwe. Number 3 unoona kuuya so rinopera vakagara vamwe vachishuta iwe wakangoite sei zvako wakagara. Plus Naiza anosarudza vashandi kuti ndofana kupusha nhingi nanhingi zvakanyanya kupfura nhingi nanhingi. Isu kubasa kwedu tinorarama ndofunga neYouTube, but paYouTube pacho tinorarama zvakare nemaadverts. But maadverts aitombouya tichitombomaita, but pakazouya nguva yekuti maadverts acho kuti tizoziva kuti haachauya kana kuti ari kuuya kana kuti chamatadza kutouya kwacho chii hatitomboziva. Like izvezvi hatitomboziva chinhu chinonzi advert. Ukaonawo munhu wekuti ati ndira kuitirawo chakati ndine mari yakati, anouza kuti mari iyoyo ishoma, wabva wanyanya kuadharetwa because of mari iyoyo, but at least mari iyoyo ukandichipa inini handiti ndinokwanisa kuti nditowo something though iri mariwo iri nani. Pane dzimwe mari dzisingatambirike, but pamwe pacho nekuda kwematambudzikiro atiri nemararamiro atiri kuita once at least ukapiwa shoma yawapiwa iyo unokwanisa kuti sei urarame. Akaintroduce like tingangoti kaprogram kuti maactors ekuNB atengerwe mota. That was not even bad at all. But chinhu chakazoshanda ndechekuti zvinhu izvo zvakati tarega haana anyone waakaconsulta no guys ndiri kufunga zvokuti because isu taive nepfungwa dzedu papfungwa dzake idzodzo dzinodai takagara pasi pamwe dai takaitawo zvinhu zviri nani. Handi muri kuona fine mota dzakatengwa hatina kuramba, kwakauya mota 5 last year taipiwa peanuts takazvinzwisisa because kwaiuya mota, but this year hakuna kana mota
dzakawanda dzakauya kwanga mota 1 kwanga mota 1 izvi hatisombotaura kuti gore rada kupera gore ratopera kwangouya mota 1 kwanga mota 1 still tirongotambira peanuts idzodzo imwe mari yacho iri kuenda kupi ukada kubvunza zvinonzi zoni mari iri tiri kuisa pabhajeti yemanhingikiri yebasa ratiri kuita but bhajeti yacho yebasa ratiri kuita inombori bhajeti yemari yausingadi kuratidza vanhu kuti bhajeti iri kuitwa ibhajeti yemari hakwasi kuti aite come out clear kwatiri isusu akuti atiudza kuti zvii zviri kuitika saka nekudaroka munhu akura munhu anoonawo pakuona kwaakaita ini maonero andakaita anenge akaona kuti vanhu vanenge vada kuvhurika bringa kuti vanenge vada kuona akatanga kuti torera maextras achipinda achibuda achipinda achibuda kuzosvika azoingenja maextras kuti ndo atove mamain characters asiri isusu wacho tabva tabhusurwa tichikandwa panze like izvezvi atori kucamp nevamwe vana kucamp isu hatombozva kuti kune camp tatozoenda kunzwa chechi nemakohwa isusu titove underpaid hatitotombopiwa mari iri sei iri kukwana zvichireva kuti maextras ari kutoyaka haana kana mari ari kutomboti sei yaari kutombopiwa mari ikabuda mari ichabuda yeseyo vachangonzi tiri kupusha zita rani renyu zvakare tiri kuisa mari kubhajeti yeche yebasa havana mari yavo sei yavari kutowana chimwe chinhu chinorwadza tinorwadzirwa vamwe vanhu vanouya bhosi mumwe munhu anonzouya from Gweru kana kuti Marondera uya tiite chibasa haamupe mari yetransport yekuuyisa haamupe mari yetransport yekudzogeresa muri kupona haakoshese maactors ake munhu ukafirwa imhosva munhu ukarwara imhosva ane mwoyo usingarwadziwe vanhu vaanoshanda nani nawo saka izvi zvaitika kwenguva yakati rebei takatarisa saka izvezvi zvazosvika pakuti rwadza zvine paextend pazvachiita zvakafanana neni ini ndine mhuri yandinayo lodhiyo yakatokurisa zvakanyanya kwandiri zvoti pa$50 haikwani ndichipindawo mustreet ndikapindawo mutown kana kungobudawo mumba have kuve munhu ari presentable saka munorova here kuti mwedzi uno makapiwa $50 ndoinge iri pay yenyu mwedzi uno ndakatopiwa $50 ka iri pay yekubva musi wa 1 kusvika musi wa 31 zvinoreva kuti $50 iyoyo ndikakutongoibhadhara rent zvatopera zvakare parent pacho haisitombokwana I have to hustle kunzo kuti tiwane futi imwe but kwekuhasla kwacho handina kwandinotombokuwana bhosi ndiri kuti ndiri pabasa but basa racho futi harisudesei harisi kubhadhara akaunti payakatanga kumonetiza hapana kazoti akaunti iri kumonetiza and then ndofunga paakazozviona manje kuti vanhu vanoda kuda kuzoziva kuti akaunti iri kumonetiza ndikumonetiza zvinorevei kune vashoma vakaziva vazhinji vanga vasingazive at that time anga ari munhu akanaka ainotora mari yokandwa patable totosheyana but mari padzakazaka kuzopinda mari dzakawanda takatanga kuchipirwa mari muhomwe honest to pretend vanoira wrong reasons one pressure to maintain nyama yakaora yoti ane nhunzi zhinji aiwaiziva chisawi chekubva watenga doro timbodhakwa nika life kepakaunda hani tengero gwarana ndokupenga marito yazomuka mona zwakachona unoepa paunozviita asi we usingambofunda easy addiction fear pressure demons kana ignorance